Yo, what's up guys? Sezvandakangotaura nezuro musi wa18 musi weSunday kuti ndiri kuda vanhu 3 chete mucomment section vari kuiswa manews mahara kuVnails Hair and Beauty. Guys, ndakavawana vanhu 3 but pane vamwe 2 vati disappoint. One ndiye akwanisa kuuya, vamwe vati hanzi kuri kunaya, vataura zvakasiyana siyana. Then ndazochedzawo mumwe wangu wamunoziva ndosimboita naye maskits ari panapa anonzi Emma. Saka tazoita manews, vaitwa manews avo. Itai muchiratidza vanhu manews ei. Vaitwa manews avo zvakanaka kuVnails Hair and Beauty. It's Maria, ndiye mari yavaiswa 350 rand mahara for free pachena. Unonzani? Grace. Emma. Ndina Grace naEmma vaiswa manews avo for free. Tichagara tichivaposta because tavashuta mavideos akawanda. Arizi uda kuti chi about manews awaiswa neVnails and tichingotaura zvakuda kuti. Okay, the first thing I just want to say thank you for your nails. My nails are 100% good, are nice, and they're affordable, very cheap, and fast as well. Wow. And vange vachimudhura here? No, mamuds vanhu right. Vanosekerera, they are friendly. Tapiwa chikafu. Tapiwa food. Wow, vabva vatodya vatoguta. Wow, tinotenda. Vnails ndiwe muridzi wechinhu and ndiwe wasota vasikana. Chingotiudzawo zvauda kuudza vanhu kuti unozvigonawo sei kana kuti whatever zvauda kuita, chingotaura ndakupa chizviadvertise ako. Thank you so much Taiti. Ndoda kuti Vnails handisireni. Vnails ndiva vamurutoona vanhu vanorepresenta Vnails. Because kana ivava vasipoka Vnails kunenge kusina. Kana ima clients edu makasatitsigira Vnails kunenge kusina. Saka izvi promotion ichiri kuenderera mberi. Vanhu vanofanira kulaika page redu reVnails Hair and Beauty. Woenda kuna Taiti vanofanira kunge ari matop fans aTaiti vakalaika page. Taiti acharamba achipika zvokuti haiwa tiri kutofamba nayo ndima. Wow, indavhungidzira zvapera. Hanzi ndicharamba ndichitora futi pamatop fans angu, ndicharamba ndichitora, asi make sure kuti you are following also page rakanzi Vnails Hair and Beauty. Vanosota mana, tichatiposta mapictures muchinyatsomaona manews. Mumwe nemumwe anenge aine picture rake nemanews ake. But pane vamwe manje vanogona kuda kuzouyawo kuzoitawo manews. Vaona mapictures nekudidi vaudzewo kuti Vnails inowanikwa kopi nekopi zvinofamba sei. Okay, so manews edu akachipa for izvinezvi tine mawinter promotions nzara dzikutangira pa100 rand going up, which is very affordable. Tinowanika kunzvimbo ku3 locations. Tiri muBellville panumber 201 Navotreka Road muBellville, tiri panumber 23 Maryland Langa, tobva tati kuKailicha close to BP garage kumakaza. Saka kwese ko kwamune maenda maspecials edu anenge achirana everywhere. Special inenge iri muBellville kulanga inenge iriko, kumakaza inenge iriko. Wow, manzwa hanzi manews vanotangira kuisa kubva pa100 rand but vasikana ava vaiswa pachena mahara ano 350. Muzvizive izvo zvoti mabhadhari mari? It's for free. For free. Wow. So vanhu vati disappointa vasina kukwanisa kuuya vandirwadzisa zvisingaiti because pane vanhu vanga vari mucomment section vangafanira kupikwa vachikwanisa kuuya, then umwe munhu ndamuudza kuti uri kwanisa kuuya remangwana ndobva ati akuzoti disappointa late. Saka zvangonaka zvoti Vnails yati ticharamba tichipika matop fans, uyezve make sure kuti you are following Vnails Hair and Beauty Facebook page. Much love.